Masquerade saying Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kitanga kukuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana chungwa garoka subscriber, don't forget to comment and share this video. Nasi Zimbabwe takuigira inyaya buditswa na Susan Mutami weabuda accuser George Charamba ninyaya yekuuraya the former CIO boss pamwechete nemukadzi wake zinombera mushe Susan Mutami abuda ari furious achitaura iye achiti mafiro George Charamba achafa zvisinaomera mushe hanzi because he is not even loyal, hanzi he betrayed Robert Gabriel Mugabe nemukadzi wake last minute. Buda achitaura achiti George Charamba ane ropa mumaoko make zakauraya mukadzi wake Rudo Charamba Zimbabwe. Zakari akatengesa ma-CIO nema-police officers vari kunzi vakafa at the Blue Roof vachitrai kuprotecta President Emerson, vachitrai kuprotecta President Robert Mugabe. Chinzi akakonzeresa kufa kwa-deputy CIO director nenyaya yekumutengesa kwaakaita. Hanzi he would sell ma-traveling plans ma-CIO bosses hanzi achitengesa kuna Mnangagwa kuti awanikwe achiuraya vanhu. Tingazive kuti tinoona sei nyaya iyi abuda on X yendo Susan Mutami achitaura iye achiti the end for some of you is going to be inhuman, especially for you chameleon George Charamba, a treacherous man without any loyalty in his DNA, who betrayed his former boss and his wife last minute. You have blood on your hands, Wena. Apart from murdering your late wife Rudo Charamba, whom you had given AIDS, you sold out all those CIOs and police officers that died at the Blue Roof protecting President Mnangagwa, protecting President Mugabe on the eve of the coup, and caused the death of one of the CIO deputy director with your treachery, selling your boss's diary, staff names, traveling plans, and secrets. Iwe imbwa iwe. Some of us know how to put you in a special naughty corner. I have your special files in my hard drive. Don't ever think of denigrating women and mocking innocent citizens again, idiot. Zabuda zvitaurwa na Susan Mutami Zimbabwe achiti George Charamba akauraya mukadzi wake. Zvakare akatengesa ma-CIO bosses nema-police officers aiprotecta Robert Mugabe during the time yecoup. Chinzi he is not loyal, mutengesi. Zvakare vaneva Masquerade say the former CIO, the former military intelligence officer vabuda vachikomenta on this tweet vachitsigirana na Susan Mutami vatorai vachiti munguva yecyclone Dai George Charamba akamitisa mwana angari underage Zimbabwe. Vakaenda maparents avo ake Zimbabwe. Chinzi hazvinaomira mushe aibatirira mwana mudiki. Kutaura vachiti during cyclone Dai, George impregnated a then underage schoolgirl and hashed her parents with a washed out single cab and 2,500. He would go on to invite the girl to Harare for weekly sex romps in the name of kusimbisa mwana. Those are Buddha story na never Masquerade say Zimbabwe. Tisingaziye kuti chokwadi here kana kuti aendera mberi. Never Masquerade say achitaura iye achiti George paakauraya mukadzi wake akathreatena family yake. Inzi vakangotaura chete zvakaona medical report zvaisazopera mushe Zimbabwe. Zvakare zviri kunzi mukadzi uyu anga ane ma-internal injuries akasakamba tu, hanzi akaforsa the doctor kuti awanikwe achidestroya ma-medical reports. Tauraya achiti when George murdered his wife, he threatened the family against speaking out about what they saw on the medical report, which confirmed that he had indeed brutalized the woman and caused internal injuries to which she succumbed. The doctor was forced to destroy the medical report. Zvabuda zvitaurwa na Neva Masquerade sei abuditsa nyaya dzakawanda zvakare. Pakabuda zvakare nyaya yekunzi muna December 2019 young brother yaGeorge Charamba yakauraya someone Zimbabwe, hanzi akamubaya nemakiyi emota. Hanzi zvakare after ma-police investigations George akafonera police boss akataura iye achiti zvinoomera mushe munhu wake akasungwa aizotora matanho.
And then Neva Masquera say in December 2019, George's young brother murdered someone by slitting his throat with a car key. After police investigation, George called Godwin Matanga and the entire rank and file of police Zimbabwe, threatening them with unspecified action if they did not drop the case. And the case yakaba ya dropwa mshinakunge George Charamba Kabuda achitaura achithreatena mapurisa tisingazive kuti nyaya chokwadi here kana kuti ndofunga Susan Mutami ambobuda zvakare achiexposa magovernment officials because of their shady deals chinzi havanaomira mushe vane ropa mumaoko avo tisingazive kuti munoona sei nyaya iyi ndofunga akabuda zvakare achiexposa Temba Mliswa achitemba Mliswa akauraya vanhu anzi akaendesa someone mujeri in his place tisingazive kuti nyaya chokwadi here kana kuti dzabuditswa naSusan Mutami naNeva Masquera Seeds tudziwo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. If you remember very well, Pani, I won't mention the guy's name just to protect him. If you remember very well, there was a time andakakudza ndichiti baba wemwana wangu sent someone pandaigara kuvhila kwaTemba kuAvondale. He sent someone to me pawakandiudza kuti you need to be careful of Temba, if you remember very well. But then ipapo ndanga ndaane nhumbu because naTemba takangomitisana kazviri faster. So the agreement was kuti pandaiuya kunoku ndaifanira kusvika kunoku then ndoita abortion. But then pandakasvika kunoku, if you remember, I mentioned it on a space kuti when I got here nhumbu yanga yaane 24 weeks saka ndakaona kuti yanga isingabvisiki and muno muAustralia haubvise nhumbu kana yaane 24 weeks unotoenda kucourt magistrate wotodecide kuti unoibvisa here kana kuti hauibvisi. So I decided ndakangoti you know what, I'm going to keep my child. So I knew Temba kuti ndo zvaanga ari iye aitofunga kuti ari kundimanager but ininiwo ndanga kutomumanager. Anyway, back to nyaya Patson Zamara. So Temba, what he does, Temba moved from the UK achiuya kuZimbabwe. Asvika kuZimbabwe, Temba akatanga akaita zvekukocha rugby. From there ndobva aenda kunoita zvekukocha maWarriors. Achiita zvechizanu-zanu izvozvo. His uncle, Sekuru Didmas Mutasa, sekuru vemwana wangu. At the time, vanga vari state security minister. If you remember, everyone knows kuti Didmas anga ari minister of state security. So Temba abused that power to the point that he was untouchable. There's so many crimes that Temba committed Kumash West that I'm going to go over one by one in Ndinema V11. Saka what I'm going to do, ndinokudza nyaya pande ndichitaura kudai so ndichitoposta nemadhoketi acho nechishi ndichiposta ipapa. Pandikapedza kutaura nyaya yacho ndomanya ndoposta kuti because pane vamwe ndazovhurirwa mamwe ma-V11 mumaofisi imomo ndikapiwa. Temba Mliswa is not what you think he is. You know, pane chinhu chinonzi, I don't know, most of you munenge musingazivi chinhu chinonzi vanhu vaiva vanoita I was going to say deception or CIO or is an informer with Central Intelligence, and he has been for a long time. Ndo vanhu vaiva, he thrives on blackmail and manipulation. Kuti akabata nyaya yako and he makes up stories as he goes. Kuti akufixe achikupa kuti umpe mari. I've said this a number of times, and including vanhu veinsco ndakatowasevha because ndini ndakatozobuda out kapaipa ndikataura kuti vanhu veinsco vada kublackmailiwa naTemba. Other than that, angadai achitova blackmailer behind the scenes, and kana ablackmailer haadyi mari yacho ega, anodogovana futi nana-ED vava. So it's a cartel system here kuti I want you to understand vanhu vamukudhila navo. So Temba Mliswa paanga ari kuMarsh West pane munhu akafa. Ndakakuudzai kuti vakarova munhu kuMarsh West uku. Munhu iyeye akafa on the spot. Afa mukomana iyeye, shamwari yake waanofamba naye ndakambomutaura Goodwill Sinyama. Kana pane vakomana vekuprisons vari muspace muno, you can tell Goodwill Sinyama went to prison for mhosva yaTemba. Yanga para kuti ndikapara mhosva.
ndoti baba Jaden ndiendere kujeri. Ndo zvakaita Temba. That was before he became Marsh West chairperson. Kana Chiango anondipupurira nyaya iyi because ndowe kuMarsh West iko kwekwe. Akaenda kanoseva for Temba. Akaitwa presidential pardon kukasara 3 months. Dzekuti akatopara mhosva nhasi kudai so anogona kudzokera kujeri. He's ruined someone's life. That man cannot. He was a teacher. He cannot teach anymore because I have a criminal record. 1. And for that munhu anenge amuitira favor kudaro hapana kana chaakambomuitira muupenyu hwake apart kumuita campaign manager wake achingotendererana naye achimuita kunge rombe. Murume ane 5 senses ari well to do someone. Temba has always campaigned for vana ED. Their families, they know each other as far as vachiri kuZambia. So he has always been ED's boy. Most of you should have been asking yourselves, kuti ko Temba akadai so akataura zvanotaura muparliament, vangani venyu mimi you've got the guts. There was a tweet ndakaona recently of a guy who tried to mention zvanga zvataurwa zvaita zvaTemba and he got ejected. He didn't even last 2 minutes. We should all be asking yourselves, kuti Temba akataura some of the things we are under an oppressive regime. Why doesn't he get taken in? Why doesn't he get arrested? It's because he's a part of them.